Ashtaura. Right. Iwe geza. Nomga yako gomwa iwe. Newe ukuzvita anozani hanzi unonzi nyoka yemabhunu. Mabhunu. Asi ndabuda ndese nyasondoona kana uchimboona maybe ndisina kunyatsobuda ndese. Chitarisa iwe drone makomanda munhu wokutsvaga. Usanetseke. Ndini ndakisira video rangu ndinyatsoona. Ndiri kuti ini ndiri gafa raED warakacho for ED andichinje ndiri kuti geza udza vanhu vari kukutuma kuti vanokukuwadzisa. Hatina reverse diri newe geza, hatina reverse newe. kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka namaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Muri yeZimbabwe nyaya yandauya nayo inyaya inosuwisa kwazvo, nyaya inorwadza, especially kuvabereki vane vana vari kumaboarding schools, kunyanya vabereki vane vana vanodzidza pachikoro ichi chinonzi Masase High School chiri kumberengwa. Ladies and gentlemen, nyaya iyi inosuwisa. Chikoro ichi chinonzi Masase, it's a boarding school. So deputy headmaster vepo vanonzi ivo Animal Gumbo vanonzi ivo vaita basa rekusodomaiza vana kana kuti kurara nevana vakomana nekumashure, vana vacho vanova maform 1 kana maform 2. So zviri kunzi izvo zvakazozikanwa last week on Wednesday. Paita mumwe mwana akatanga kuchema achiti ari kunzwa kurwadziwa kumashure kwake kunoita netsvina, apo aiti akaenda kutoilet airidza mere. So chikoro chakaenda naye kuchipatari akanotariswa iye nadokta. So dokta achimutarisa kudaro akaona kumashure kwese kwaparara, kumashure kuchiratidza kuti kunopinda chinhu uye kwaitova neurwa. Then dokta pamwe chete nemamwe maticha vakabvunza mwana kuti chii chaitora nzvimbo. Mwana akataura iye akati deputy head vanova ivo vaAnimal Gumbo ndivo vaimuita mukadzi vachirara naye nekumashure. Mwana uyu anonzi iye akatozosvika iye pakutaura nevamwe vana vanotoenda kuna deputy head vachitonoda kutonorarwa navo, ndivo vanotoenda vachitoinga deputy head vachiti tauya chiuya itirare. So ladies and gentlemen, zvinhu zvinonzwisa tsitsi kuti vana unenge uchiti vaendawo kuchikoro vane maticha, vane varayiridzi ndo vanova vabereki vavo ikoko, asi maticha acho ndo anovabata chibharo. So pane tsamba yakazonyorwawo naheadmaster wepo pamasase pacho achitaura iye achiti no, mapurisa paazosvika pachikoro deputy head vanga vatotiza kare, vakatiza nemukadzi wavo, asi vaigotiza sei ipo pachikoro pachinzi pane tight security? I don't know. So ladies and gentlemen, ndakukuverengerai tsamba yakanyorwa naheadmaster wepamasase High School achinyorera kuvabereki. From headmaster Masase High School to valid parents and guidance, date 3 April 2025. Topic: child abuse misconduct allegations. I write with deep sorrow to inform you that allegations of child abuse by one of our staff members was reported. Currently, thorough investigation by Ministry of Primary and Secondary Education and the police are underway. The alleged victim was taken to hospital swiftly and was examined by a medical doctor. A police report was filed with the victim-friendly unit at Mberengwa Charge Office the same day. Meanwhile, the alleged perpetrator is not at station and being sought after for interrogation so that he responds to the allegations. I shall update you in the shortest possible time frame on the findings once the investigations are concluded. Thank you. Masukume A. School Head, Masase High School. So ladies and gentlemen, ndo tsamba yakazonyorwa iyo nahead wepamasase High School. So ladies and gentlemen, ndokumbira kuti mungoya mucomment section muchitudzwa kuti uriwe mutongi gava, nyaya iyi unoitonga sei, unopaono sei panyaya iyi, ngatisangane mucomment section. So mune imwe nyaya ndichakusiyai muchiona nyaya yamukoma World avo vanova I think muyouth weZANU-PF vachitaurawo zvavari kutaura pamusoro pageza. So muchipedza kuona video rino guys, ndinokumbira kuti mumhanye mucomment section muchitudzwa zvamunofunga. Zvimwe zvacho especially zvepolitics ndechida kuti muzvionere mega motaurawo sekuona kwenyu. Musakanganwa kusubscribe, kulike nekushare. More updates are coming. Right. Iwe geza. Nomga yako gomwa iwe.
newewo kuzvita anozani hanzi unonzi nyoka yemabhunu mabhunu nhasi ndabuda ndese nyasondoona kana uchimboona mebhili ndisina kunyatsobuda ndese chitarisa iwe drono makomanda munhu wautsvaga usanetseke ndini ndakisira vhidhio rangu ndinyatsoona ndiri kuti ini ndiri gafa raED warakacho for ED handichinje ndiri kuti geza udza vanhu vari kukutuma kuti vanokukuwadzisa hatina rivhesi diri newe geza hatina rivhesi newewe anonzi nyoka yemabhunu handina rivhesi newe rinonzi gomwe kasikuwere wanzwa garai kusouth africa musanyepere mhuri yezimbabwe kuti munoedza impeachment musada kukuwadzisa vana vemuzimbabwe muchinyepa imimi kana muri magafa makatumiwa kudemonstration why musina kuuya kaita demonstration kana makanyanya why muri matsotsimi muchida kukuwadzisa vana vemuzimbabwe monyepera mhuri yezimbabwe kuti muno masoja anokusapota imi masoja anosapota imi muri president here ndakataura ndichiti masoja ndeyaemarson mapurisa ndeyaemarson ndakakuudza kuti makaona komanda wemasoja achinzi apanukira munangagwa tinokupai nyika kuti tongai but hakuna zvinhu zvakafanana neizvozvo izvo tiri kuti iwe geza iwo wakataura kuti inini ndashefu wangu garwa unoda kundipfekedza saka akapfeka saga ndiani ini ndakakuudza kuti handitye geza uyo geza ndinomubata imimi zvibvunzei kuti mupande eji yake ari chiwiri charumbenda ndochei ini handina munhu andinotya makaisa reward yenye 10,000 makati imi munhu andipa location inogara ini tinokupa 10,000 ini handina munhu andinotya magentlemen kana muchida nhamba dzangu dziripo pasocial media wamwenyoka tiraundi threatena but inini handisi munhu wemafanizi manzwa mahwani munhu wamuri kutamba nageza handisi kuzokusiya nyange uite sei nyange zvichuke somoto weropa geza ndoda kuzobata geza muri yezimbabwe geza handisi kuzomusiya nyange zvinhu zvadii geza ndoda kukepicha mageza uina anonzi nyoka yemabhunu uyo toda kuti muzotaura kuti vanhu vari kutumai ndeanani hakuwe chinonzi impeachment muzimbabwe makagona kuita impeachment wakomanaka ndinogara ndazvichurisa mumugodi kana muzi mazvigona but hamuna impeachment yamunoita muzimbabwe iwe nyoka yemabhunu watch out nomunhu ari kukutuma wazvizwa newe rinonzi gombo iwe wakaona nguva upani newe kasikuere wazvizwa munangagwa habviswe nemimini wazvizwa mana bhoki mukabvise munangagwa wana kutu makamira sanani mutombo kunabvisa ichi hamuna zvamunoita munangagwa ndadhikileya for today mazuva ndikuudza hamugone kubvisa ED hamuna impeachment yamunoita muzimbabwe musada kukwadzisa vanhu muzimbabwe mazvizwa munokwadzisa vanhu muzimbabwe kana muchigona uyeka muye pamberi maita demonstration makundikana handizvo makuda zvinhu zvakasiyana ndandiri kupindura according nawe impeachment yambuta haugoneka impeachment shamwari ndati gafa raED ndiri T ini ndiri T hamuna zvamunoita munangagwa ndakubhejerai nhasi nyoka yemabhunu ndiri kubuda newe drone wemakomanda iwe muchapfeka masaga iwewe geza iwe nyoka yemabhunu ratinoti kasikuere wachau pfurirana izvi zvinoshanda kana makundikana kugara munyika ndati kana uri muzano chengetedzeka mupati medu takakubata uchituma munhu kuti anze ndaiti unohwisa munangagwa muchituma geza takakubata nokudzinga muzanu PF hatikusiye isatichengete nyanya mupati hakuna munhu anoda kugona kuisa munangagwa hakuna chinonzi impeachment mhuri yezimbabwe ndadhikleya muzuva ranhasi hakuna chinonzi impeachment tatokatadza kugara mupati kuchida kuwisana munangagwa iwewe tichikuchengeta mupati wobva vanozoda kudzinga da kubvisa munangagwa neimpeachment tati geza ndibhuki ngatibatei geza katabata geza achatudza munhu ari kutituma ari kumutuma iye kana atumwa iye geza achatitsanangura but atadza kubata geza tichiona chokwadi chokuti uyu ndiye ari kutuma geza aiwa vanhu ngavadzingwa wakomana atichengete nyanya muzanu PF ndatenda hangu hakuna chinonzi impeachment muzimbabwe geza nagomwe iwe wakomana unokuwarira mahara tati nyika ine yakaendoropa mozwa kana haiende nyika panochitsvuku wakomana danger for red tinotaura kuti iropa haiende nyika semafungira amuri nyika munangagwa akatoposafira nyika ine but mwari akamuona kuti ano direction naye wakati tada kumisira president zvakaramba adii saka nhasi unoti kuti 2030 yamunangagwa tikuti kana ndazokoniwa kuti munangagwa svike 2030 munotidambura musoro but ndikuti 2030 ndeyaiti yosapota tinomatsvaka iro
ndosapota mudhara wangu baba wangu Garwe namai wangu Machiromonawo. Aiwa ndana baba wangu ndana amai wangu ndinova inspector but ndiri kuti geza naGomwe unokuwara neno wakomana newe komanda wemadrone akura chinonzi impeachment muri yeZimbabwe ndaramba muzuva ranhasi kana maona geza naGomwe wagona kuzviita munenge makanyanya ndakakuudzai kana wagona kumata tokupai nyika muchitonga but ndiziva kuti masoja asapoti geza masoja ndeaEmerson hazvino zvakachinja izvozvo.